ndobva ndabvunza mbuya kuti anga amboonei pamuri chakabvata pandoda sapanoda witness chii changa amboona pamuri kuti panoda witness anga aonei wakanga iwe uri kuti handichadzoki kuno ndakugara kubasa apa panoda witness yekuti paunozouya nokuti tanditi kwakati iye baba uri mudzasi mangu munun'una wake side ini ndiri pakati imi pakati paunozouya iwewe unenge wada kutora nzvimbo dzewanin'ina wako saka pakapaina sabhuku unozowitinisa kuti iwewe wakafa munhu nhasi uno sabhuku wacho witness iripo here sabhuku wedu wakafa saka witness ndiani witness ndofunga baba wacho baba wake wakauya ndakugara baba wacho uchipo here baba wacho sekuru mukuru baba uyu uripo uripi kana ari pano uyai baba sekuru mukuru uyai apa sekuru mukuru uyai apa Eva Sonaidi. Makachena sekuru makachena. Right sekuru. Uyo mzukuru wenyu. Uyu Murora. Right. Amwene wake ndio hanzadzi yenyu. Ndio tete, hanzadzi ya baba wangu. Ndio hanzadzi ya baba wenyu. Ndio kumbonditauriro zvamunoziva imimi. Ndinoda kuti ndizivewo mutibatsire imimi kuti pane dambudziko marizwazvo remugano munozivewo nekuti pakapiwa muzukuru mugano paakapiwa munowo here chamunoziva paakapiwa ndi sekuru ti baba wangu andizvomuta inini ndanga ndiri kubasa ndaishanda kwaane rusape uko ende kumba ndaiuya nenguva awa wari kunyepa ichokwadi wari kunyepa kuti hanzi takapuwa awa akateera tete hanzadzi yababa wangu ndiyo wemusha mwedu uyu hasi chini Murora saka isu hatitongi nemurora tete akafa achibva asiya varora vavi wanga wakugara ipo. Alright, mina ndivhunze sekuru, ndipo ndikuda sekuru zvavo. Mauya zvakanaka sekuru, ndipo ndiri kuda chaipo. Tete wakafira kwaMakwaza here kana kuti wakafira mumusha? Tete akafa wapuhwa nzvimbo munzvimbo mwedu. Mama pamusha penyu apa? Madireto. Anga abva kwaMakwaza? Baba vangu ndidireto. Ndidireto? Akakumbira kuti inini kutakura mabhere zvitaurwa apa izvi. Tinozvizwa here? Asi akati ndiri kuremewa tete anga akura. Yes. Tiwachakwidze gomo kuenda kwaMakwaza. Kune raini rawo awo. kwaMakwaza. Saka itaita hazvakumwemera ino baba kwauchisini. Inondodini. Muti nzvimbo inozorivanza ndipewo kamuntu akati munda ndinawo. Asi ndoda kuisa kuti magere kwangu padhuze. Ndipo akapuwa nzvimbo tete maiwe awa. Tete wedu. Wauchipuwa nzvimbo. Awa mandibva watotama kubva kumba kwawo kwaMakwaza. Wamwe wamhuri yavo yese iri kwaMakwaza iriyo. Vakabvawo. Awa kwauchibva wauya mandi nevana wavo. Vari watatu. Ine misha mitatu itoripo. Wabva wauya kogara apa. Right, ndipo takapuwa ndisekuru taura baba wangu. Ndandiri baba. Right, ndazouya ndikati baba kochini. Vanhu vapera ndandanda wabve. Zvikanzi vanhu wabva nditete. Hanzi ndiane
warora zvikanzi ndikati zvadii kuti wauye kuno kwao kwadii zvikanzi baba tete ndiandisvipa kuti ndiufamba makumbo ao ndikwazi saka ndawapa ina anazoziva kuti warora wachaenda toona apa warora wakutoteera tete chizwa izve sekuru nyaya yangu chaipa iri muzuva tiri pano nyaya yangu iri pekuti muroora uri kuramba kuti dhireto handi akapa chii handi akapa tete hanzadzi yake pekugara muroora unoti ngepangu ndii ndakapiwa muroora anga tete wenyu makafira kwamakwaza mambo tichitaura kuti ishuwa handizoba pashuwa chaipo saka nyepi ndiani uri nyepa ndiani tete akazofa akafa ari mwedu wakafira apa kapa mwedu apa zviapa mwadhireto madhireto baba unganda inyova panozi dhireto handazwa sekuru ipai sekuru cheya mbogareyawo ipai sekuru cheya mbogareya sumukachava garai apa sekuru garai apa right muroora sumukatiso uyo wataura mukororo wadhireto ndetakapiwa nzvimbo ndimukomo wacho inini kuti ndizoziye sekuru avo ndakaziva mu1980 uko hakuna basa muzoziva hai sekuru hazvina basa ndo pendakawazouya kuyachimbonyarai chimbomirai mukaitira nharo nanasekuru wemushaka chimbomirai pandinoda kuti ndibvunze chete pandataura kuti pana nyepi pakati penyu pane ari kunyepa asi kutaura chokwadi handizvo ini ndati ndotaura chii ndoda munhu anotaura chii chokwadi handizvo pane kuti pedzera nguva asi chokwadi uruchidii uruchiziva handizvo mataura emii mukati mbuya hanzvadzi yadhireto yakafira kwamakwazi ndizvo asi uyu mwana wadhireto uri totete wakafira umusha musha mawo mana iyataura sekuru madizi taura henyu ndati inini tete akanga apuwa nzvimbo ndibaba wangu saka ikufai kwakaita hana kufira kumusoro kwakafira panzvimbo panga apo madhireto wakafira kwamakwa aiwa mubvunzo wangu uri pauti tete handiti kana mai kana uyu tete uyu akafira kwamakwaza handizvo ndizvoka imimi makazouya sei apa pana dhireto aiwa takapimirai muzve ndoda kutaura chokwadi takapiwa nzvimbo mirai tete wakazoteera wakorore wake tete ari kumurume wake kumusha kwake kwamakwaza kokusiya kumusha wake kwamakwaza kokuteera wakorore wake kwadhireto imukuma mapinda sei kwati imi makapinda sei kwadhireto takakumbira kuna nasikupe kutopuwa nzvimbo yanga nzvimbo yayo yombe nanhasi kana iripo hatisi kumbota zvekupamba takakumbira sekuru webuya kani mirai buya kani handisi kumboti rikufika kanadai ndichinyepa maringani tinokubatsirai kuti zvinhu zvikunakirei kuti munakirwe mutapirirwe nekuseisa mvura yamakaisirwa matengi nefenzi zvikunakirei kushandisa handizvo zvinokwanisa kunga zvinispo asi zvotadza kukunakidzai handizvo mvura iripo fenzi iripo dzimba dziripo asi munobatadza kunakirwa neupenyu muri kugara ipapo nechinhu chiri vheri simbo handizvo chinhu chiri vheri simbo chinotadza kuti zvese munazvo asi mutadza kunakirwa neupenyu pandiri kudai nini pandiri kuti hapasi kubuda hamusara chokwadi awa ndiwo waridzi wemusha munonzwa wari kugara mumusha mani mawo handizvo imimi mouya mumusha mawo maabuda kuwataurira history iyo yawari kuramba imi makakurirepi orit imimi kuti muzove madhireto makakurirepi varume vedu vakakurira madhireto vaibva varume vanokurira madhireto seiko iye mbuya ari kwamakwaza wakazotama nemhuri yakubva imomo mbuya izwai mbuya
izwai mbuya makura stereki toda kuti kubatsira kubatsira mbuya asi tinokubatsira mbuya ichi chokwadi muri kutaura nenyaya yekuti chaikunetsai magwere kutakura magwere kubva uku kukwira gomo kuenda kwamakwaza ndo zvakazokonzera kuti mukumbire nzvimbo yekugara pasi uku nenyaya yekuti maamusadi kutakura chii maigara uku maigara kwamakwaza ndiko maiti mukataka kwaya kwana sekuru mukarima chikafu kwana sekuru maizotakura chikafu kubva uku muchienda nacho kwani kwamakwaza handizvo asi zvakuremera ndo makazokumbirako handizvo makumbira uku kwekugara movha mapiwa handizvo nyaya yedu nepekuti akakumbira ndiani imi maizokumbira hamusi muzukuru wekwadhireto bai hamusi mwana wekwadhireto hamusi muzukuru wekwadhireto saka muri mambotindimika ndopamurinedzana nasekuru mautonga mushe wakatangotoro yekukumbira kuti murume wangu tibve ikoyo ndini aiwa pamaitakura chibage maitakurirani chibage chachiri chenyu here kana chachiri chaamwene ngechama chachiri chenyu saka amwene angasingarimi amwene anga airimi airimirepi waitisaini zvitatu tatu amwene wairimirepi tine madhingiko yokwatakapiwa mbuya ndati kwamakwaza here kana kwadhireto tairi mubhuku rachikuru ndiko zvavo anga asati tagara bova mbuya ndati mbuya makwaza wairimirepi tairimira mubhuku machikuru kupi kwadhiretozvi aiwa tatisi munzvimbo yavo mairimira kwani yanga iri minda yavanhuwe pamakwaza yanga iriko saka nanhasi minda iriko saka makazokumbirire saka makazokumbirire kwadhireto imine maigara petakakumbira peugara madhingiwo yaitiritaa murwa ndikuta taita kuti iwo ane nzvimbo birai mbuya birai mbuya munozwa mune madhunduru kwachikungu kwachikunguru kwachikungu handiti mune madhunduru amunorima ikoko enyu anoti chii isu imimi handitika muine madhunduru enyuwo kwamunorima ikoko maiuya muchirima apa muchitora chikafu motakura magwere moenda nawo kwamakwaza kumusha kwani kwenyu ekona kuya rumeba kwenyu ndo kwenyu kumusha kwenyu handizvo pazvakunetsai zvokukwira uku handitika moa mafunga kuti muda kugara kunoko pepo sekuti muzokumbire wana dhireto pekugara imi muine madhunduru enyu anoti imimi yange iri yei pekugara tada pekutogara tichitakura zvinhu zvedu tichigara kokumunda kwenyu maita zogara munda kwenyu sei mumatoro handi mundaba mumatoro takazobviswa apa pakahofu mumusoro paitarimugara ndo anasekuru takapiwa pekugara ndo anasekuru mbuya chamakunetsana nasekuru ndo kakuzatongeka ika kako pekuti ndini ndakapiwa imi musiriba kana makapiwa makapiwa nzvimbo ndo anasekuru chikuru pamusana pemurume akakuroora yanditi saka imimi conflict inozobuda pakuti imimi hamuchatongekiba mumusha ina nangotaura nawo chiko takagara mabaundari zva ndine dare rere ndakambotomba kuti watadzirana wakakupai ndo wanoziva pamunogumira imimi mani makaita zvekupiwa akakupai ndianoziva kuti munoguma apa ngoti ndikutaura ndakapiwa ndimukoma ndiani ndimukoma wacho saka muningina wacho hasina basa ba aiwa ngoti wakuti iwe ibva apa ngoti kadhundu racho ndo retinotema huni ndo petinoonawo pekugara pekuwakira zvinhu saka muda kuti munhu akafa auya adhize muningina wacho tiinai pana handiwana chikukwera ndo ana chikuku wacho makadini kusotaura kare bhuku renyu achipo kuti vemagara hapaiti ndo pendakawabvunza vanhu asi ndaashirikadzi maako yakonetsa inini paushirikadzi wangu kune shirikadzi matsotsi kune shirikadzi mahure kune shirikadzi wanhu kwawo
wokuti kubva kwafa murume haana kuzava azomboziya futi murume. Asi kune dzimwe shirikadzi dzekuti murume achipa nhasi nekutsvigwa kutorana nomwe murume. Dziriko shirikadzi. Kune shirikadzi dzinunzva tunzva. Murumva. Kune dzimwe shirikadzi dzisingaemurikiba. Murumva. Saka musaite one of those. Itai shirikadzi inotongeka inoteerera. Inini mubvunza mutaura nawo kana. Nyararai. Murumva mbuya. Pari kubuda kunyepa kwenyu ka. Murumva ndore. Pari kubuda kunyepa kwenyu ngekuti nyaya dzenyu hadzisi kubatana. Murumva. Pari kubuda amumisi maoko bachangarira kutaura vaipenda maoko enyu kudai. Muna nyaya dzenyu hadzisi kubatana. Murumva. Pekutanga awana sekuru vari kuti takapa mwana wedu. Murumva. Takapa mwana wedu ekugara. Imi muri kuzvirapa. Izwai. Muruzwa buya. Buya kwa chikunguruka. Kwa chikuku. Kwa chikuku. Muri mutorwa we number 3. Muruzwa. Imi kwa chikuku muri mutorwa number 3. Hamutori pa mutorwa number 1 ba. Mutori mutorwa number 3. Because mutorwa yakutanga number 1 murume watete. Muruzwa. Murume watete Makwaza ndiye mutorwa number 1 mushamba chikunguru. Mwana wa Makwaza mukomana Arora imimi ndiye mutorwa number 2. Mutorwa number 3 azodhonzwawo ngemwana wani. Hamusori pa number 3, muri pa number 4. Because mwana wa uyu mwana wa muzukuru wa Makwaza ndiye anda pa number 3. Ndiye anda pa number 3. Imi muri number 4. Asi kumusha kwenyu muri number 1. Muri pazwisa. Saka imimi mukatanga kuya koti wana sekuru nevazukuru vari kuirirana vari kuita nyaya dzavo. Imimi moya kopinda pakati pacho. Nhasi munonda ndikufungira kuti anofanira kunge ari apa. Hasi mimba. Munozandwa. Paifanira kumira tete kana murume wenyu kana murume wenyu pasina panomira mwana wenyu mukomana. Imi muri webocha. Dati muri webocha imi. Hamutoka Makwani Makwaza. yenze vachikuno. Mwana wenyu wacho ipi Muri ani pachikuno. ngawi weya kuno mukomana. Imi mbuya chimbogara pasi. Chimbogara pasi. Imi munotaura nyaya dzembocha. Ndiwo akanisisa leo akashibisa wana. Uya imimi muri Izoenda mukati memushauri. Muri musukuru. Nyaya dziri apa dziri very simple. Anditi iwe unofanira kuirana nasekuru wako. Ndizvo. Mogarisana zvakanaka nani? Nana sekuru. Ndazwa mai yenyu ari kutaura autoti pamakatogara makagara pakati pana sekuru. Anditi but mukaitiwa chakanaka mukaramba kuti chakaitiwa chakadii chakanaka it becomes a problem. Anditi because pamakagara handi musha wenyu. Musha womwe munhu akakudimburira. Tikeza ndipa pamakagara mune kwenyu kwa Makwaza. Ndizvoka kwenyu kwa Makwaza ndo pamakumbira baba wenyu ivi ndiye akakumbira kuya kogara nana sekuru. Andi wana sekuru vobva akupai kudii pekugara. Handizvo chamunofanira kuziyana ndicho kuti agreement yakaitwa it was not between you nana sekuru, it was between your father nana sekuru. Saka zvatisingazivi paagreement yakaitwa ngatitaure hatidii hatizivi. Noti kuti tinyepere kuziva. Isu tisingaiti sei? Tisingazivi. Izvo ndo zvinokonzera machii maproblems. Ruzwa nyaya ndizotaura. Mai wenyu muri kumuitira zvakanaka. Mamuisira matengi, maita chii, maita mamufenzera madii. Andika muri kumuitira chakanaka kuti agare zvakadii zvakanaka. Asi attitude yake inokwanisa kuti asagare zvakadii zvakanaka. Because pamakagara chai pakati pamakagara iwe ndikakubvunzawo pamwe watozviziva. Mai wenyu ari kuti ndii ndakakumbira nzvimbo kugara. Asi wana sekuru kuti aiwa hatinomubvira tapa takapani
hanzvadzi yedu ndiyo ndiyo takapapa. Asi mai wenyu kuti haasi hanzvadzi yedu. Saka tobva tachishaya manje kuti mai wenyu anganyanya kuwirana zvakadini nasekuru. Ndokusvika pekuti muroora anopiwa pekugara hanzvadzi yako chaiyo. Ini hanzvadzi yangu inini ndoinyima pekugara hanzvadzi yangu inini. Ndoenda koti mwana wacho mukadzi wacho wouya toti pakati pedu chaugara apa. To make it make sense kuti wana wanyamunhu wakangogara wari wangani wari watatu kuti hanzvadzi yavo pai pakati. Zvinomeka sense. Noti kuti mukoma uku muroora pakati, mutorwa ari pakati. Iwe ndirinorwadza kutaura kuti uri mutorwa, asi uri mutorwa ndochokwadi. Haupo pamudzinza wamwe, you are not part of this family. Ndo panobva wedzi kuti chi mutorwa, wakatorwa kubva kwawakabva. Uri mutorwa kuti wakatorwa kubva kwawakabva, hausiwepo. Tongi. Ende mutorwa unokwanisa kudzoka kwawakadini, kwawakatorwa. Very simple. Zvakafanana nemukadzi anosvika pa 98 years 100 years ari pamba achimbozi nemurume kana zvokutamba unodzoka kumba kwake. 98 years munhu achembera asi unokozi nemurume chama kana ndidesaka saka tiye sei ngatipanzwisise chiri kudiwa apa. Garai namai zvakanaka pasi apa. Mend your relations nanani nanasekuru. Endai mogare pasi nanasekuru mopana migano chaiyo yamuri kuirana nani nanasekuru mugare zvakadii. Because our nasekuru chinokwanisa kutanga kuzorwadza manje inyaya yekuti imi mune nhasi no mukatofunga ka munokwanisa kungomuka nhasi no makatopfeka mabhegi enyu maenda kwamakwaza. Enda nokurambidza yapana because nzvimbo yenyu kwamakwaza iriko mukasvikako nhasi kunozi wana wani muri wana wani kwamakwaza wani kwamakwaza muri ani mwana baba wenyu ndiani David Makwaza nditi nhasi hama dziriko dzikatosvika uko kutozi wana waDevi wadzoka. Wana waDevi wadini wadzoka. Angarumborima minda yayo Devi zvakwana ho wana wacho anga kuda kutora zvidhina wakatora zvidhina padongo raDevi dzosa zvidhina because ndiko kwani uko. Apa tendai Mwari nanasekuru kuti vari kuchengetai wakakuchengetai chigarisanai zvakanaka nanasekuru. Ishu yemugano haisiri ishu inofanira kunge ichimbosvika kuno especially muchitogara muri pakati. Zviri kuda kuwirirana nanasekuru utotaurirana nanasekuru zviri friendly. Musasungudzirane zvibhakera nanasekuru. Musakane ukwana yasvika kuno patone kukana dai mamutengerana doro muda usambosvika kuno ya ndosaka ndutaura kuti pamwe pachoka zvakafanana nemumhuri bambo pano unozwa pawezi pakaungana vanhu wozi spokesperson yedu ndinhingi iwe ukaona usina uzi spokesperson pamwe uri wemukuru dzibvunze kuti sei ndazanditi spokesperson andizvo pane chao chiri pauri iwewe hauchioni asi vanhu vakatenderedza vanodini vanochiona kuti you can't talk. Haukwanisi kudii kutaura kana kuti ukataura unokanganwa kana kuti unozowanza hasha kana kuti nyaya ida kuti wande zvayo hauizivi. Usazvitore sengozi washorwa pa asi vanhu vakakuti usataureba pane vanhu vanenge vati kurespecta because unonyadzisa vanhu. Andizvo uzadzauzanuzato kuti ukaona vanhu vazi pamberi pavanhu sumuka kuti mirire mhuri yese ndiwe spokesperson ita kuti Mwari kudzwai because it means kuti mhuri yaona pane zvayaona pauri chinokwanisa kumirira chii mhuri. Asi ukazi ndiani John mubatika rigara pasi chitoziva kuti une chinhu chiri pauri chinoremadza mhuri. Andizvo saka tikuti vanasekuru avo andizvo besides the fact yekuti masapo
musazvitore kuti they are taking advantage kuti ndiye WhatsApp. Tazwa kaelement kambobuda kuzvazi mira yenyu muone. Kana ndapanyanga ndangosara ne1 to go. 1 year akangoenda ndini ndakuenda panyanga. Tichazvigadzirisa. Mambo vaita kuti pundikaite kaelement kuti nyangwe daiti paine wana wari panapa. Wesabhuku aripo wakafa hake ngenzira dzaMwari. Atobve panapa akutofunga kuti saka murume ndiye wakaendesa babongo. Andizo ndima zvitaura kuti azwakataura kuti 1 to go. Mataura mbuya tatakateerera. Mati mimi wakataura kuti 1 to go. Ndo vandaenda panyanga. Saka ndira muri kuona. Hatizo kuchiwanu manje hazviitwi izvo. Hazvitaurwi ba. Ndo zvinobereka kutadza. Kuchiwanu hazvidi. Hazvitaurwi because mune mato create imwe situation yemurume uyu neakabva. Kuti akabva sei, akabva nekurwara here, akabva nechi, but pakutoita mufungidziro wekuti uyu zvakadaidzira kuti 1 to go kuti akabva apiya ndare. Kana kuti akabatsira kuti zvikurumidze kudii kufamba. Hazvisi right. Pachiwanu mashoko akadaro hadi haataurwi. Anoputsa, anouya kufungirana mumusha. Haasi right. Uyu ndisabhuku. Asi ndinoziva kuti izvozvi so kuti achakusorovhere nyaya yenyu is now conflicted because he's an interested party. And saka haachakwanisa kugadzisa nyaya yenyu. Ndoenda kuna Nyamaende futi. Nyamaende ndazwa uya kutaurawo nyaya yekuti Nyamaende wakati ane dhora ndiye anohwina. Ndandakateerera. Wamangarawo nyaya yatomangara yaNyamaende. Kuti Nyamaende uri kubhadharisa vanhu mari. Tichato investigate tizoti Nyamaende mari dzevanhu uri kutora dzakati. Uyu ndizvo ataurawo. Ndiye ishe. Uya wana sekuru wakakuisai kuti mugare pakati wakashaisha. Buya. Tutaona na sekuru hawa. Buya ini. Mazwa mbuya. Ndosaka ndati bambo. Ndima ifananga muri papi? Apa. Chuzai spokesperson wakangwara. Buya. Chuzai spokesperson anoita sei? Yes. Chuzai spokesperson akadi. Unoziva Chuzai spokesperson anokuwakai anoita kuti mwendi dzoka uku kusuwirirana. Yekona spokesperson anouya dzoka uku makutemerana nematemo. Handizvo. Saka zvatakuita ka. Wakomana weinspection. Ndiri kutuma wakomana kuzaso. Wanoone chii? Wanoone panzvimbo ipapo. Mugano iwowo. Tobva taura kuti mugano matengi anzi ari mufence. Ndizvo here baba? Sorry. Ndangoti matengi ari mufence. Asi fence yacho wakaichinja wari wega. Saka ndo patata ukana kuti chiguma ine. Ndo pandikutora ndo pauda inspection kaini loko. Very good. Kuti tochinoona kuti miti yanga itawa nambuya kuti mune waya yanyura mumiti. Tochiona kuti payakanyura ndo paichiri here kana kuti yachinja. Waya kasochinja kare. Ndo saka tuti wakomana vari kuuya. Waone nyaya yekusi Wednesday. Wanenge watosvika ikoko wakomana waone waya iyoyo nezvese zvamuri kutaura. Then from there toita determination. Tochikutaura kuti nyaya yakamira sei. But for now, tatokuzwai dzese matama taazwa. Chidzoka yanyu mogare zvakanaka mumirira wakomana kuya musi Wednesday.